Number one is to pangam with the domestic to check the movement. That's the movement. Because every week, normally. I'm sorry. Because you are out of every yainoitika ndeyekuti mukadzi uyu ndakamuudza kuti chakati handikwanisi kuchida panapa, anototsvaka nyaya yekutoita kuti osuduruka pamba. Asuduruka pamba anozoenda osvika kumba kwavo otsanangura kuti inini ndarohwa kana kuti ndaitwa zvakati. Sezvakafanana naipapa kuti auye kunokudai. Nyaya yakaitika ndeyekuti inini chekutanga ndakaona foni ine pete. Inini yangu foni iyi paswedi ndakatoibvisawo mushure mokunge tatombogadziriswa namai. Ndaona foni ine pete ndobva achinja pete yaitoningira achitozoti uya anoita se anoiziva. Aichinja pete niyeyo ndobva akazorwara kumanheru. Akuda kuti ndichifona kuti ndimufonere azongotaura pafoni. Foni ine peteni. Ndaona kuti nawe foni ine peteni ko unochinjirechi peteni kana iwewe takagara mumba. Zvakanzi foni yanga ina hanzvadzi wangu. Saka ndakavasvikira vachishandisa foni. Ndosaka ndakaichinja peteni. Ndabva ndati alright, kana kuri kuti ndizvo zvaukaita sei zvaukaita. Ndobva tauya kuchipatara tabva tadzokera kuno. Kufunga patika kunogona ndikatenga airtime. Ndanditori almost week nemadays ndisina kana airtime mufoni. Ndabva ndatry kuti rega ndifoni ndiise message ndichitoda kutodenhochi munhu wangu tichitofara mudumbu. Ndada kuisira message ndikuona foni yakablock. Namba dzangu dzakatotirefara. Iye ndobva ndatarisira kuti message ichapinda. Atori padhuze pangu ndikuona message haina. Avazonditi pane foni message irimo yakablock. Ndabva ndati ndiani munhu iye. Inini ndakumubvunza kuti ndichida kuona kuti munhu wangu uyu ane zvaari kuita sei, zvaari kuziya here panzvimbo. Zvakanzi handisikutombeza. Ndakati inini ndinoda kuona. Ndobva taningirira napaenda ndamuti inini ndindatumira message. Asi namba dzangu ndo dzakablock. Ko dzakablockirwa isu tichigara tese. Zvakanzi inini nyaya iripo yekuti kana kuri kunzi dzakablockwa ndinogona ndisirini ndakadzibloka. Nenyaya yekuti une mukadzi wakanga wakamborora. Saka mukadzi iye akakumbira nhamba kuna bamunini wanga vari panapa nezuva kuti
ndipewo nhamba dzemukadzi waunayo. Ndava ndati ndo zvakaitika, ndewapi bamwino wakaita sei wakakumbirwa nhamba. Zvakanzi izvo zvandikuudza. Ndava ndati aiwa iwewe mukadzi haufaniri kurega kundiudza, kozi unofanira kundiudza chokwadi chinenge chiripo. Iwe ufunga kuti nini ndichiona pekutanga wakandipeteni yakachinjwa, pechi 2 foni yakablock, pechi 3 ukutondiudza imwe nyaya iyi, asi iwe uri kundiudza kuti inini handikuudze kuti munhu wacho ndeupi. Chikonzero chii? Tichiri kuwirirana here isusu? Iye ndobva ati nini ndakaenda kumba kwedu, ndobva arongedza kusina pabuda ndabva ndatosara pandagara pamba. Ndagara pamba ndava ndaenda kubasa. Ndadzoka nenge 2 days abva auya. Zuva ranga rakuti mudoko vasvika akaonana akati ndauya kutora zvinhu zvechikafu chiwo. Ndati alright zviri mumba andakupinurira abva atora zvezvi akabva aonana nemukoma wangu akandisiya ine. Abva vataura vese vanga vari mumba mukicheni yemudispansi zvavakataura ndina kuzvinzo. Wabva wabuda abva asumuka abva akwidza kumba kwevamwe mukoma mukuru festival. Abva adzoka kwakumanhira akati inini hapana kwandichaenda. Ndakati ko sei iwe uri kuti hapana kwauchaenda? Iwe wakabva panapa wakatora bhegi rako wakati ndakaenda chi kumba kwedu. Apa iwe wauya wakuti iwe hapana kwandichaenda. Uraiti kumba kwenyu uri kunzi rukupi? Wabva kumba uchiti uri kuenda kutora zvinhu zvechikafu. Kumba kwenyu uri kunzi zvakanzi sorry inini pane zvese zvandikaita inini nhambu zvokuti ndinzi kubloka nhambu handina kundobva ndaita izvozvo. Asi nyaya yekuti iwewe kuti bamunini wandaitaura kuti ndiwo wakati nhamba dzakafumbirwa ndainyepera iwe. Kwewe unondinyepera uchigadzira nyaya kutsvaga kuti futi nini ndinzi ndakaita sei ndakaipa ko unozviitirei? Sorry ndati alright. Funga patime iyoyo watoti sorry ndakatonzwisisa ndichingoti mumwe wangu aita sei adzoka. Vatatora kwakuseni zvekumaraundi 5-5. Zvakanzi inini nyaya iripo ndeyekuti ndine huku dzakauya kuti nditore huku idzi ndidzitamise ndiwe nadzo kuno dzinogona kurwara dzakafa. uyandirowa zvaudza zvapekupedzisira wakanipatsamba wandipatsamba kunanomba ndikati handiuya mangwana tobva tawirana ndobva ndinyengerera vataenda nobvazozi nyaya yangu ndobva ndaenda ndobva ndagara ndakagara 3 days abva handiwafuri ndobva ndazoita taura zvakakudza kuzedesi kuchibomira kurorwai ndaunoona nyepe kumbaisi mahungu akudzidzira ndokuzaiwa wakudizira kusvika umaini pamaini pako ndindakakuitira mapepero nemukoma wako ero unoinokuziva akuti achikwadzinorovasi anoda violence kumba pakumana yako wani mukoma wake mukuru ndiazina nezvo ende anoramba ndikuzvitana kana anzoro haana zikuti kunyepeni chituti chaanotuka ipapo hapana asingaziya kana mwana mudiki asvika woti vashoma vasingaziya unhu wavo kuti ungangazi waunofaita everyday tikakupai vanhu vanoda kubva kwenyu vari kwengwani makazvigadzira chibata chenyu irwai kambega
inini chikundinetsa papolisi unozikanwa wangani kupolisi inini chinhu chandinozikanwa ka1 since mulife yangu yese ndinozikanwa kupolisi ka1 kuburikidza nekwake mukadzi auya kupolisi akasvika akatora bepa iroro ndakauya akatondipa bepa goma handiti ndakamuti oraiti iwe tinofanira kuenda kupolisi kwacho nyaya yacho yotaurwa kuti iwewe chii chaitika uyu mukadzi uyu akanditi aiwa usaende kupolisi kunobuda mari sezvakafanana nesamoni irori rauya futi handiti rakauya nawo ndakatonzwa inini nekutungira sorry ndakati ko iwe unonditi sorry handiti ndiwe watadzirwa iwe uri kunditi sorry ko uri kunditi sorry iwe nyaya yakaenda kudai takumirira isusu kuti hamuna here hama dzinogona nyaya iyi hama uyu kana achinyepa ndikuzoona kuti anonyepa stephen nyaya yese kudzoka kuti anodiza akuda aregerwa anodiza anonyepa anoda atitori nayo kana nanhasi tati anonyepa kuti hamuna here hama hama ndinadzo naiwe akwambele kwezembe pamusoro akauya mwana uya arohwa ndokuuya uya hanzvadzi yangu mafutu ndokuti hanzvati baba ndarohwa hanzvati ndokuyenda ndokutadza kukusvika ndokutotora mayuti ndokuenda kumba kwavo uzvo isisu ana tete takumhanya kuenda akatanga kutuka akati hapasi paground panokana kuti pana pakanoti pastage hapasi pastage iye nhasi mukoma akatotaura kuti handidi kuona hama yedu inopindira nyaya yangu sundurukai vakatora mwana yaadzokera kuenda kumboko ndokumutora ndokumurarisa kuino imwe imba yomukoma wake kuti awane mamuriro kuno kudari kutenderi kudari uyu ari kumboko ndofunga nditazomufonera kuti munhu ari kukuti hatiende kudari akuno ndokuzotobva kuhama yake kuti auye mukomana yanorova hapata munondudza nyaya yako avakomana vaita kundingira nenogadzira dispute kavo ivavo vakangaudzwe vanuzeza nokuyebisa vaungana ndakavaudza vadaidza mamhari chairman wavo wedistrict vaimushandisa pano havaiti unozvita muna mwana isatsika tokubata izvona nomuziva unhu wake zvoita kutaura vanongaizvie ndo unhu hwavo chaivo chaivo abuse kunokuye mombe nembudzi miisine mombe nembudzi inini ndine kubvunza kuita kana vari kutsanangura kuti baba vakauya kumba vakasvika vakatadza kutaura neni kana kuti kutadza kunditora kusvika vaenda kumayuti hauna taunotorerwa iwe iwewe unofanwa kushandisa maavenues anaatiti vanove sisi ndane nguva nendichapa sisi wake sofa vatonga nyaya dzinotosvika kana katatu kana ka4 dziridzei naizo iyeyo chai mukadzi arapo akambosvika pakundiudza inini kuti iwewe handina basa newe handina rudo newe nditori nevakomana vandinodanana navo ukandinetsa ndakaudza sisi vacho vakati iwewe nyaya dzevana vachikagarisinoonera makazoitawo vamini vangu havana mwe murefu vane kamukarafurasi kwavanokuratidza so kana chivana kuchivaudza uyu munin'ina wangu neshungo dzokuda muchase munhu mukadzi unongotarege ndidzoke pamurume ungaita sei achinja mwoyo wosvikaona murume tekiteki chiti pari ndipapa ndofunga ndisitavakunauya ukasvikapo vamini zviri sei nyaya dzedzo kunzi kudiko aiwa ndaya kuti tichizoona zvikuto zvamutaakatimuro zvamirira saka musho unomira sei kana tisazvi munhu wakadai so havasi munhu kuti atorereka kuti ashuwa maigura apatadzira kuita sei vanenge vari tekiteki nezvavari kufunga ndizvozvo takayamba kwavo ndaina makwani murume wauya kwaenza saka vakatinosvika ndiripo kana svika munhu akuda baba ndimi mhuri kuti paitinzwe magariro emhuri yedu vakugarisana zvamukuuze munhu anenge achifambidzana nevana ndopota ndisvika kumba kwavo nguva nenguva nguva ndaona chinetsana ndozvatitibatsirei pakutaudzana vaitadza vanzwisisana inino sababa advice yedu vanzi vapawo ndengoti vaende kunoona ndikatanatete kana hama
kuti nene zvimwe zvacho handizokwanisa kunyatsobvunzurudza veritiki nokuti muroora nemwana kana kuvatongesa kuti ndikwanise kuvatongesa zvikwanisa kuti ndigadzirire dare muroora asi kune vanotaura nyaya dzacho idzi asi nzeve dzedu dzinge dzichibva kuti vana vangu ava vanozvinetsana zvakati nzeve dzinonzwa naiba amweni nevana unofanira kudzidzisa hunhu vanani kana kukashikumakati pakukevanani avanonaitasamnomwana pamuona aipameidho pakukanganisana kwakuti kana makutaurirwa nevanhu vatonga inini pamaonero angu kazhinji zvinozoitika ndizoti vakaenda kunogadziriswa vanonzwisisana kuti nguva diki zvotanga futi naupindura kuti vanzi vanogadzirisa vagadzirisa vanodzoka kwamuri nekuti kwaunga vachigadziriswa kumamusiko inini haamusi kuturirai kuti magadzirisiro ataita vana venyu taona kuti zvakadai asi nhingi mwana nhingi anenge amudambudzi ari mamiro wamagadzi kwakaenda unogadziriswa kwandoziva nini ndivasisi vava ina handira ndimbobvira ndambonzwawo feedback yacho kuti anenge ataura manje mama uyabuzwa nanokuti unomwe akazi unokuti abhaaiso kunyeba here kana achiwawo mwana wedu kana achitapudzeyo zvetinogara naye pasi pokumakuragerepa munoziva munhu anokutapudza kana ukataura mazwa akanaka sekwaari haakuzivi kana akafunga kuti ndabata banga ndiye munhu anocheka kana kutema demo mukateerera maredhiyo mese munombomuti mwana akatora demo akatema baba wake zake dzokuti atemeteme baba wake dzaingabva paya pamusana pozvinhu zvikudywa nevana vedu isusu munomu kana tichitonga nyamunomu hatifaniri kuti vanhu saizi yakadai kuti mangwana sherere izvi zvose zvivhitivhiti izvi zvonzi vanhu vakakuti ndokurambadzisa vanhu chedu hatisiyo basa tinogarira pabhenji sokurambadzisa vanhu tinogarira pabhenji kuyananisa vanhu vanenge vatadzirana vanenge vatadza kudzorana zvikwereti tichivataura kuti aiwa dzoranai zvikwereti zvenyu mugari zvakanaka saka iwo samadzura unofanira kuchinja munhu wavo haikuno kudaro hatikuramba kuti mukadzi haakutadzira akutadzira akataura amai vakapfeka inooti unotuka zokutuka zvinezvi vauri musikana iwokuya kuwaita pamusoro taurai garai inini ndini mubereki womwana wangu musikana andiri mubereki womusikana wangu chete ngoti vakuru akati kudo ibofu akataurwa dhara kuti kunhu kwawaendako havana tsika dzakanaka varori avaite sei basa rokurora ari vakadzi 4 vakaenda mukuo asi nokuda korudo isu vabereki timboenda mberi pa anoda kuti asiyaona ega mashuku kuti shuwa apa pana chiedza chiri pabhini izvo ngwasha ndikutotanga kutomona nasi kuti ndiani mukati mamama ndamona nasi kutora kwaakisa musikana wakuita dare uda mukumwako mudzimai ndinomuda akakwanisa kuti anokwanisa kuteerera zvachinoda munoziva kuti chinoitika nditi vanhu vanoti munhu mukadzi chandinotarisirawo kuti nini anga achinzwa ndakamuudza kuti chakati usaite sezvakafanana nekuti anogona kuti ndiri kuenda kwachakonda ndobva ndamuti aiwa kwachakonda ibvumira kuita sei kuenda imbogara pamba ini ndongodawo mukadzi anenge angoriwo wake kana nyange wakaswerapo wakatorara zvako uri pamba hazvina kana chakashata kubasa kana nyange ukanzi kuita sei zvese zvipiri chechipiri
kana ndichikwanisa kumuudzawo ndodo anoteerera kuti iye anoti ndichimuudza anenge achipikisa panguva iyoyo same time ana mweya wekupikisa nenyaya yekusandiudzawo chokwadi mukurarama kundinyepera kwanyaya izvozvo ndizvo zvakanyanyisa achitaura chirwere chako iwewe iwe chitaura chirwere chako iwewe chirwere changu chiri kuva ndinini kana kuti dambudziko inini ndinonguva yekuti munhu ndakamuudza chiro ndakatsamwa ndakatsamwa inini chekutanga ndakatsamwa inini ndinoda kunyarara kana ndichinge ndanyarara iwowo nyararawo zvako uri kupi uri ikoko kana hasha dzangu dzichinge dzapera handiti ndichakwanisa kutaura newe chikonzero handizo zvinondikurira kozi uya anotaura mashoko akawandisa akandikurira handitika nyaya inoitika ndeyekuti ini ndinozodhisaida zvokuti kana kuti chibva paanourayi ikanazvanesa akawanda nditombokurira chokwadi saka mimi kuti kana muchiita zvakanaka angakutsiurira muchigona kuti mukuita zvakanaka pamusoro ndine nyaya yandanzwa yandanzi inini ndinotuka handiti chinhu chandinoda kuziva ndechekuti akambotukwa neni handiti ndiani uye ndichimutukirei pamusoro iwe zvava ukaenda nameni nakasvika chimumusoro ayo mimi sakinzewe taurai zvamukadonedzeredzana nokuti ngomira yamai uyada kudzokera mumba kwakero hatiti mugadzirire moto taurai zvamakanzwa izvi nonzeredzana zere pamusoro pomunhu akatuka akati muchipiringa kuda kumira pano pasiteshi yebhazi here pano muchokuti yenyuyi bvai pano ngatiwa pano achitotsvaga kuda kurowa vanhu ndokufata ndodzokera kuzobuyati uyu mukomana mwana wakonwero kana kuti fireki mudzimai wacho ndiyeyo ari handitika ndiri kuda kukumbirawo kuti aiwa pamusoro chandanga ndichida kuti chibude handiti ndechekuti mukuona nyaya zvazvinoita apa wanenge wagadzira nyaya yekuti ndakavatuka handiti inini handinongobva ndavatuka azokuchinyararai kuziva makarita zavakutuaya basi iwe kana ukaenda kumaonokutakwanaa usatsvaga chikwa chokutambira nhuma ndokuziva amai changu mwana waisitaimekuda chinomuka wakaremerwa hatichada kutoramba kudzoka iwe ukatiwo matambudziko ako aunombotisa kana hakuna kwauri kuba kwako andizvo uyu ngaatidze kusarudzo yakaita ndidzuda ita zvokuba kwako ausikozvazonatora mzvo usateerere miri makawanda sting ndozvi17 usaka akaisa vana vakawanda ndochingani you've lost count. Ina zvizo pa 89 ika 200. Kasi iwe aunisevei because kana munhu akuziva murume ngaangende kuchi makwati. Uyu mwana anokunetsa iwe. Ngasirege kuramba chitambo yepepe asi mwana. Kana chadambudziko ngaachengesesa. Ngaachakutetea. Azvino handi munhu anonyepa iwe. Iye wambona munhu asingasvinuri zvinomuri. Anosvinurero. Akuseka ndomasekera ake. Itsotsi. Ndinoda kuzwa. Tiri kuziva uyu anorova uyu unonyepa. Imba yenyu inonetsa. Kumbirana nayo rege. Asati akumbirana ngatimbo. Uyo zvatanga zviyangu kana munhu usaende wachekunda rege chinobva kwachiyu kana murumawo kuti nhasi handisi kuyendi kwakati kwaendanga iyakunamidza ndokona kuti
Nofunga kaitwa. Zino baba vanoti kumbira rege. Notinodzokera uno. Ugara uriko utando wabva. Pabva mukuru. Chikumbira rege. Pane zvaunoziva, zvausingazivi usakumbira. Ndinoda kuzwa zvaunoziva. Uya chakumbira rege pane zvaanoziva ndozviziva zvaanoziva. Chimwe chinhu chinonyanya kunetsa pana mukomana wako foni yake ndomubatira mameseji saka ndiri kuzoti kutaura kuti nditoshama kutaura kuti ari kundida kana ndikatobva pamba hatere kana foni hafoni kufona kuti ndiri kude ndikutoshama izvo kuti ari kundida zvotondinetsa inini ndikumuda asi ngasiyana newo ndati kunetsana naye mumba plasi nyaya yekurowa ndanzwa sonyama ndikamutadzira ndinamboda nditadzira kana ndinonda mutadzira kana achida titori mari kubva pambondisiya ndega kana chidzokodzoka achidzakuzaserera pane kundonda konyarara ndesera kundiziva nemheya zvaunoziva chete zvaukupomerwa zvausingazivi zvakuberereke nokuti ane zvake zvandozeni zvakataura kwauri taura inganzokuri zvinondiroesa ndochiramba ndobva ndatoneva ndokunoenda kuona kuzvinipizisa garaize kuzoizivo mazuva chikwadi anonyeterwa nokutando taura izo kuti iwewe unotekeremera nyaya nenguva yekuti kutaura kwako kwaunoita kunenge kwakanyanya ndinokumbira kuti udzore muromo wako usakwanise kungoti kana ndakanyarara ndikangogarawo urega kunditena usandikiriyeterewo nyaya saka ndokumbirawo ruregerero kuti kana inini kukutadzira kwandinoita sori zvako Ndakudziboka iwo nevana vangaya nome 3 uye anozise iwe unozotakambengakapamwana nyaya yekunzi uyu ane vana 3 handizivi pachokwadi changu uyu ndichitanga kusangana naye akandiudza kuti ndine mwana 1 ndo imwe nyaya inopa kuti ndimuti iwe wedzidza kundiudza chokwadi izvozvo kana zvakataurika mumashure muchidanana sati matorana zviriko vako kuwanda kunyara mukuwanda kwavana zviriko izvozvo zviriko kare kumada kutochiramba zvakanaka kuti murume asinganyibaro kwese kana imzazi asingaikuti awani pana musoro kutaura ndinowana akawana nomwana wani iwa wesikukomana ndotozetoakaona advantage kuti ni murume ane mavanga ukarora kangani kaka isitiri ndo pane nhau yese vari kutendererana zvavo vatendererana mamuchizizia ndo pane nhau yese kutendererana ndo pane nyaya yese tsatendererane hozi ndo zviriko uya nemaproducts ake iwo nemaproducts ako masangana mese hapana jaya uyu murume uyu
azvinzwa nhasi kuti ana anotudi aiwa gara nazo sei nhasi ngaapindura ndaramba gara wapindura izvo nhasi wachizoti anowana atatu orange ano 1 paziswa mwe 2 anawo urutudi Zuda unomude zokuti mangwana ndizvafuti uzumuvazusukanizoneti koza padaita kupirana regero zvawakupirana regero vachiona maona anoda kuisa msodzi ngatidzitaurei kuti unyaya dzazvinokubaibaa apa siye pana taura nyaya apuka makataura nyaya dzese iyo yakuisiya zvine basa iwe uchimuda mukadzi unomuda akanozokushushira nyaya yenu kuti vana vagara varimo anga asina kurorwa angakarohwa nemurume mumwe chete izvozvo usabatikana wazi ukabatikana unoremerwa manje nainameti unomwana naye wadi mbamiri vamwe vana vacho vasiri vowe vari kupi umwe chikunetse chiipa pokuti uve vamwe vanhu vakasara tiona baba vavo handii manje pechionetsaka tachifunga kuti uyo ari kusvika kutonza tirere vana tirere kutonza kazvura tirera ndichagara ndichazondoidonza kozi vana hapana paucharasa vana saka kuti saka kunditi ndisaremerwa nekuti ngesendiri kudhonza tirera ndagara ndichatoidhonza zvakafanana neyeye wacho mudiki arimo anotomboita nguva achitouya achitogara kumwe handiti asi izvi zvokuti anga ane vana vamwe izvi ari kutotanga kutondiudza pano handiti ndo zvimwe zvinoramba zvichindinyipa kuti mukadzi uyu anondinyepera sei kusvika kuti pakuzondibloka ondichinjira patete zvikureva kuti mukadzi uyu kauri pamwe pane zvimwe zvinhu zvaari pane nyaya yatinoda kuti igadziriswa yecommunication kuna baba kune vana anofanira kuita clear because ndipataura nyaya kundadvanzwa nenyepa hapafaniri kuita chitsotsi kana wakutaura nenyaya yevana kana murume kwakafona ngavape pachena zvibude pachena kana mutaura zvevana mutaura zvevana ipapo panoda kugadziriswa tisazoita zvechitsotsi kwezi zvinoparadza imba yako iyo Mimi babawana baba since ndakagara naye ndafunga ndakavafonera atoripo musi warwo rakamwana kadiki iye andina message anotombatira mukadzi wake mukuru ni mwana waane mwana naye erudo achontaura zvimwanaasanditombozvitaura hapana kuuya nevana vake ane vana vake hapana vamunhuja neimwe revana musingazivisani anofanira uya muipoza zvokuita kwaari panyaya iripo ndekukumbira matangisa zvinhu ndo zvokuchengetedza iyo chamaita unohumumakuyo akasiyanekunezi iye wakuzautaura mukuru akasiyana pakuita sei kumbira kuti zvinoda kuti mundipatsanura chinhu chandiri kukumbira ndechekuti nditeedzere kuti iye zvacho handiti musiyano wacho munofanira kuti akasiyana pakati nepakati magariro ake nemhuri dzake pamba pake haana mhirizhonga anayo mhirizhonga kozi izvezvi baba pake anotori nepeace order naadzimai uyu akatoenda ikoko kumba kwacho handiti abva atosvika akandiudza kuti hanzimai guru wanditi iwewe kana uchinge waramba uchinetsana neni ndikuendere kupolisi ndopaakatanga kuenda kupolisi paakauya futi kuno maybe pamwe wangu ndo wanga wamuti futi muendere kudaro tingaswere nzou asi mambo mwanzoti vataura vadika zvekurwa zemo pene mbudzi mude chiro
Tine basa kuyananisa mbei. Kuti mombe nekudzana kwamewa. Kuti wakawasupenya mazuva. Ndosaka kuti akataura rangu. Anga ari mari kuti. Kati zvinhu zvakanaka kuti hakuna kumupedza. Mubvisire henyu mombe nembudzi muisire mbudzi imwe chete. Yekuti tabukadza. Pasizvo. Inogara zvakanaka uya stori yake. Ini paita ndiziva ndinodhiniwa stori. Ndakadhinondonyarara zvakutaura zvacho. Tuzandulete. Iye ndasazondidenoka. Kana ndakanyarara. Tena usaina tende. Wasaina. Saina tende.